Ganditange ndichikukwazisai kwazwai mose, vakomana vasikana, vana baba vana amai, vana mbuya nana sekuru. Ndakada kukukwazisai mose makadii. Aiwa ndini achirenje, mwana wenyu, muzukuru wenyu, baba venyu. Ndiri pano nhasi musi wa 3 November. 3 November. Makadii vari kunze kwenyika, vari diaspora. Makadii zvenyu hama dzangu. Inini ndakachengetwa ndiri mupenyu, ndakasimba. Regai nditange kuisa updates yemamiriro aita madonations edu. Vazhinji vari kubvunza kuti taapapi. Kana muchatondera takambosara kumashure uko tiri pa 15.8. Tichizoenderera mberi nhasi tichiverenga taapa 17.1. Zvinoreva kuti padiki ipapo patiri kuramba tichikanda pari kuita kuti nhamba yedu ikwire ichiramba ichikwira. Tinoda kuzvitenda izvozvo. Rambai mune rudo irworwo. Tinosvika. Tiri kuvhunduka, chiri kuvhundutsa mwoyo iko zvinezvi raadenga. Denga ndo raakutivhundutsa. Asi nokuvimba, nokuti imimi muriko makati zvenyu mega, makati aiwa vachirenja vafanirwa kunaiwa nemvura yegore rino. Saka ndiri kuzvitenda izvozvo nokuzvivimba kuti mvura iyi aiwa ichanaya ndaamumba. Process yese yekuti tichitanga kushandira kufamba kuti tiitiro process yemapepa zvingadiwe zvese taakutanga nepatanapo, asi hazvisi kureva kuti taakupinda mumba. Taakutanga kuti mapepa aiswe muposition. Painongokwana 25 mapepa nezvimwe zvese zvingadiwe zvichidiwa zvinenge zvaapo. Kunenge kwaakungopinda mumba, zvinhu zvese zvakarongeka. Tati zvatingazozviita kuseri kwokunge mari yakwana tinogona kunge tanonoka. Saka taakutanga process, tichikumbirana navo, tichitaura navo, tichisangana navo kumagweta. Magweta vachinyora mapepa angadai achidiwa. Kana achinge anyorwa zvozosainwa zvese, mari yaapo. Saka ndo mafambiro atiri kuita. Saka ndinongoramba ndichikutendai vose vari kuramba vachitibatsira. Nezuro takabatsirwawo, tine mumwe mutungamiriri wakatipawo $200. Tinongoramba tichitenda, tichitaura kwamuri kuti muzive kuti mukati munyika umu ndo zviri kuitwa nevanhu nezvamuri kuitawo. Tinoramba tichizvitaura nokuti zvese kubva padiki kusvika pakuru zvese zvinotendwa. Tiri kutenda zvose. Hapana chatiri kuti ichi aiwa. Zvose tiri kutenda. Rambai makamirawo nesu semhuri yekwaChirenje. Rambai makamirawo nesu nemhuri yangu. Regai nditaure ndichiti izvo. Ndaitaura nevanasikana vangu nezuro ndichivataurira zvapo. Vakandibvunza mubvunzo wakandiremera. Vakanditi ko nhai dhedhi, muchatenda sei vana ava? Ndakati aiwa mwanangu, mangwana ndichaenda pazvivhitivhiti ndovatenda. Saka ndinofunga kuti achaionawo vhidhiyo iyi, achaona ndichikutendai. Naiyewo vasikana ava vari kukutendai zvizhinji. Vari kuti muri kutipa upenyu hwakanaka hwamangwana. Nokuti vakanga varasa tariro. Upenyu hwakanga hwakuvashungurudza. Vanga vashungurudzika. Vana vava vanga vashungurudzika. Asi vari kuti nyika yeZimbabwe ine rudo. Nyika yeZimbabwe yatigonera. Hama dzedu dziri kunze kwenyika dzatiitira rudo. Saka rudo irworwo hanisiri ndega ndiri kukutendai, nemhuri yangu iri kukutendai, nehama dzeropa dziri kukutendai. Saka rambai makamira nesu, rambaiwo muchitigonera. Ndinoramba ndichiisa manja, ndinoramba ndichiuchira. Kunyange nevakomana vari kufambira nyaya idzi, aiwaka. Rambai makadaro vakomana, musaitirei inini ndoga. Wanaiwo vamwe vamunoitira, vanhu vachibatsirika, nyika ichidei ichienda kumberi. Hainganzi nyika kana vanhu vane kuchema. Munoona kuti mukati menzvimbo ine yatigere makanga musisina rufaro. Vazhinji vaingoramba vachigunun'una kuti ko zvinhu nhau yaChirenje inoperera papi uyezve ichapera rini. Asi iko zvinezvi ndiri kuona vanhu vanenge vari kusununguka nokuti vari kuona kuti zvinhu zvedu zvinenge zvapane imwe stage. Saka regai ndikutendei, rambai makamira nesu. Ndinoramba ndichikutendai. Alright, baba Chirenje, tiri papo. Tinoziva kuti munyika yeZimbabwe
mune matambudziko akawandisa, mune vanhu vane matambudziko akawanda vanouyawo pasocial media vachida kuzobatsirwa nemaplatforms akasiyana siyana. Kune vane maplatform makuru, mungadawo kuti kudii maringe nematambudziko ari muZimbabwe, maringe nekubetserwawo kwevamwe? Regai nditizvo, rambai makamira nevanhu. Imimi ndimi munoziva nhau dziri mukati mevanhu. Vanhu vane nhau zhinji dzakaremera. Munoziva kuti dzakasataurika kunzoku, makationa tichifamba kunzoku, munofunga kuti zvinhu zvedu zvakaita sei zvakaringana. Asi nekuti imimi mumaplatforms enyu ndimi muri kufamba michipinda muvanhu, michiona matambudziko ari muvanhu, michiona kuchema kuri kuita vanhu. Izvozvo zvakakosha uyezve zvakanakisisa. Rambai michimira nevanhu, murambai michimira nevanhu. Ndinoramba ndichidzokorodza kuti matambudziko ari munyika akawanda. Naiyo nyika chishuwo changu inini saBaba Chirenje, kuti neyo nyika ngaione kuti vanhu vari kutambudzika, ngaionewo painopinda ichibatsirana nevakara vane maplatforms vanoita chinhu chakanaka. Kana chinhu chakanaka chaonekwa chaitika, nenyika yose ngaipindire ibatane nevana vakomana ava nevasikana ava vari kuita chinhu chakanaka, vari kusvika kuvanhu, kuti kana vasvika kuvanhu, vanhu vaisa zvichemo zvavo zvoenda kunyika, nokuti nyika ndo baba, ndo kunoperera nhau idzi, ndo mapindiro anenge kuitei baba. Alright. Baba Chirenje, Baba. Takatarisana nekuvhurwa kwemagonhi eimba iyi. Tichitarisa pamari inova iyo yasara. Pakuvhurwa kwemagonhi awa, mungada kuti avhurwe nenzira ipi baba? Nekuti ndoizwa kuti it's not easy kuti mogara 4 years musingazive kuti imba yamakavaka mukati makaita sei. Mungada kuti zvifambe sei, kana kuti makaronga kuti musi wachona pachaitwa sei? Pachauya pombotanga paitwa pungu here? Vadhara vachauya here panapa? Zvodii? Muri kurongei? Because vanhu vakuda kutoziva kunze uko kuti what's the plan yekuvhura magonhi awa. Mandibvunza mubvunzo wakaoma. Asi regai ndiupindure ndichiti magonhi aya handisiri ndichavhura. Magonhi aya handisiri ndichataura kuti munoda kuti avhurwe nenzira ipi, nokuti imi ndimi varidzi vemagonhi aya. Nokuti magonhi aya, vanhu vari kuuya kuzondibatsira, kana kuti vanhu vari kubatsira muchinhu ichi, vanosanganisira zvitendero zvese zviri pasi pano. Saka izvozvo zvitendero zvese zviri pasi pano izvozvo ndo zvichavhura magonhi aya. Kana dziri mhondoro dzekumusha kwangu, dziri mhondoro dzekumusha kwenyu, kana vari vakristu vokuchechi kwenyu, kana vari vakristu vokuchechi kwangu, kana vari vapi, kana vapi chitendero chipi, aiwa, magonhi ndenyu, uyai muvhure. Inini pachezvangu handina chandakaronga, handina chandakafunga. Nyaya yese ndinosiyira kwamuri. Imi ndimunoenda mucomment section motaura kuti aiwa, magonhi edu toda kuti taavhure zvakadai. Nokuti ndakakupindurirai, ndakuenderai pamberi. Imi muri ndimi varidzi venyaya. Alright, saka iyo ndofunga varidzi venyaya vazvinzwa. Tinovimba kuti vachadaira. Chibanda, hauna mubvunzo here kuno? Mubvunzo wako Chibanda, tinaye Chibanda as always. Mudhara. Hanimuzonda mambo. Ndizvozvo chief. Saka munotanga kunimhoresa kuti makadii mambo Chibanda. Aiwa, kwazwai mambo Chibanda. Aiwa, tinofara zviri kumatare. Kumatare kutsveni zvako. Handitika. Yenge iri seiko weekend yenyu? Weekend yedu yakanga yakanaka. Takangoti vhundutsirwei nezuro, nemakore, nemhepo. Asi takaziva kuti izvo zviri under control, nyika iri kuzviona. Ndinovimba kuti sekuru venyika havadonongodza vabvunza mibvunzo yese yakawanda ingachida kubvunza. Saka inini panapa ndada kungotiwo mupewo mashoko ekupedzisira kune vatsigiri venyu. Handigone. Kazhinji mashoko iwaya ndinoremerwa kana masvika pamubvunzo iwoyu. Nokuti handigone nevatsigira. Handigone navo. Ndinovada. Kwete kuti inini chete nemhuri yangu yose, vanhu ava tinovada. Vanhu ava ngavarambe vakamira nesu. Tisvike kokuguma, tigozofara pamwe chete navo
mufaro wedu unozoita muzhinji kana ivo vari pano, tiri pano Handiti- tichifara pamwe chete semhuri.